Azvina kumira mushe kuSouth Africa muri yeZimbabwe ndiri kusangana nenyaya panapa dziri kundibata zvisingaite. Kuti moyo wangu uri kurwadza nemashoko atiri kunzwa ari kutenderera zvisingaite mumastreets esocial media. Pari kunzi zvoni maZimbabweans vanga vari kulindela kunzi kujerere kulindana unozoti wasungwa usina mapepa unoendeswa kunonzi kulindela, especially those who are around nzvimbo dzakaita sana Krugersdorp, Pretoria, vari mudhuze vese Rustenburg nanamba nzvimbo dzingori masurrounded places iwaya unoiswa kunonzi kulindela. So apa chiri kuitika chekuti vanhu ivavo vari kunzi vakaisirwa mishonga michetura mapoison chinchi vakaisirwa mapoison chaiwo tisizoti muzvikafu mumvura muchii because nyaya iri kuitika ndekuti pari kutaridza kunzi poison yakaiswa because vanhu vakatanga kufa vari mumabhazi vakudhipotwa vachidzoserwa kunyika dzekwavo ende pari kunzi zvoni ivo vanhu vakava kuzviita kwavakaita the thought kuti okay maybe these people vachanofira vakunyika kwavo, but situation iko zvinezvi right now iri kuratidza kuti vanhu vari kunzi vari kufira muroad chaimo vasati vasvika kunyika dzavo. Ndo situation yandiri kutambira muri yeZimbabwe. Nyaya iyoyo yandibata zvisingaite. A lot of times handinyanofarira kutaura nyaya dzakaita sedzidzi, especially kana uri kuhome ground kwevanhu vacho ivavo, because kuti zvinhu zvokuti zvinogona kupedzera futi watoisa life yako in danger after reporting such issues. Because inini pane munhu wandazobata anoshanda ikoko ndikatobvunza ari ikoko achikonfirma kuti nyaya yamuri kunzwa iyi iri kutoitika zvechokwadi handimi kuzviona, but ipo hapana zvokuzoda kunangara kuti dyo vanhu vari kufanire kuti pane akaisa kana kuti pane angada kuzvipira kuti ndakaningirikina, because panapa regenza tingoplaya tichishanda neproof yandiri kuona panapa, because I don't like kuti ndizotaura nyaya tisataningira tisata nyatso verify zvisere, but nhasi toda kuti tishande neproof iri panapa paground iyi, then the rest tozotaurirana kuti munenge makuzozviona sei pane nyaya yacho iyoyi, because ini ndabatikana zvangu honestly speaking but ndingaita sei right. Yebo William sikhona kunjani sikhona. Hey ungathi yini khohlwa kuphi abantu abaningi elindela manje abantu base home affairs balokhu babhizi ngapha labantu labo kufanele bathathe bakukiswe eHamishu, abantu bashonile elindela bebabadipota bafile entweni. So kusho kwa bonke abantu abasemajele kufanele bakhishwe mhlawumbe kule viki lele bazoqeda ngoba solokhu babhizi ngapho kulabantu laba bashonile. Kushona abantu abaningi too much elindela ene abantu bebaselistini yami kuna 8 eshonile lapho. So kufanele kusheko lento nakusasa ngizoya khona eFrenageni eHome Affairs Port. Kanye ukhohlwanga ungahlupheki ukulisa abantwana bami lapho. So I think mavoisi dziri kuya rindera hama dzapera kufa zhinji sava roshata bhazi raenda Mozambique futi he kaira topetukawo ngoti kai mafando afemoni saka dzahani kaina mwari. You get it? So vari kuti even kune raenda kuMozambique zvekare kuri kunzi kwatofiwa futi zvichienda vaenda kuZimbabwe mabhazi atotanga todzoka nevanhu ranga raenda kuMozambique futi ratodzoka futi because vanhu kana vanhu vakungofira mubhazi zvinotadza kunzwisisika kuti vanhu vanga vari kupi. Hapana pekuti ungati aiwa mune kumwe kwamambozhika kana kuti mune kumwe kwamambomwa mvura kana maita sei ipapo pabhesi paposition ipapa ndo pari kunetsa. Saka tikuti panenge pafamba Satani ndo nyaya hombe inenge irinyasoripo, and I don't know kuti maorders akaita seaya anenge abva kupi, because unoona kuti pakusvika pakuisira munhu ngirikini poison guys, kuisira munhu muchetura type just like maitiro iwayo something chekuti chinotoru ameno kuti munhu anenge ane pfungwa dzakaita sei, but reason I don't do panapa isi nyaya yekuti tiswere tichida kunyanya kujudge kana kuanalyze the type of people vaita zvinhu zvizvo kana kuti nyaya iyo yaitika, but reason I don't do panapa is to inform you guys pane zvinhu zviri kuitika, mogara muri alert. Kana une hama yako yekuti ingononge yange ane nguva ichinzi akaendeswa kulendela, please go and check them. Larisei nyatsai kutora manhingirikini akanaka teerai rwai mafollow ups akasimba, because you never know kune vese vari kuziva kuti une hama yako yange akasungirwa chinzi mapepa zvakakosha. It's very important. I understand kuti inini nyaya iripo ndakatanga kungoitaura since the truth is I left with no choice since I'm the voice of the voiceless, and panapa
there is no way pakuti nyaya dzakaita sedzidzi tinoregedza kudzitaura ivo vanhu vacho vachida kuti vadzikise zviripo, even though ndiri kurwadziwa zvangu because I know the situation, ndoziva mamirira zvinhu zvakaita vanhu kuuya munyika vachiti varikuda kutraya kunotsvaga mabasa, kushanda, kutraya kuoma kwezvinhu kuti regedza tiende tinotsvagawo magreener pastures, but kana kuona kumagreener pastures kwacho kwakusvika pakuitwa this extent akomana zvinhu zvinorwadza. Munhu akapinda asina bepa racho tikuzvinzwisisa, kana kuti ameno zvakaitika pane mabepa acho iwayo tikuzvinzwisisa, tikuzviona, tikuzviziva zvese, but magumo acho kana akuzopera zvakadai. So guys, I'm disappointed. Handina kana zvokuti nditaure ndingataura chii ipapa, ndikurwadziwa kutaura chokwadi nenyaya iyoyo yendanzwa zvinondirwadza. Nyaya iri kutenderera apa iri kunzi nyama dzedu dzakafa actually, people who died during the repatriation process from Lindela to Zimbabwe. So there's a message that is saying with people who died there. So initially we thought they just died because of maybe something happened, and it's an unfortunate thing. It's an unfortunate thing that just happened, but only to find out that rumors are saying people at Lindela, I think it's Home Affairs official or immigration officers, are involved in poisoning our brothers and sisters who died during the transit process going to Zimbabwe. So some buses had to return from on their way to back to Lindela because people were just dying in the buses, because when they poisoned them, they thought they would die whilst in Zim, only to find out that things did not happen the way they planned. So tinamati timu rangu tichengetedzeke, tizame kutiza in any way as possible, because things are now getting out of hand. Kuenda kuZimbabwe is never an option, but kupanana maupdate will remain an option whereby kupisa atiende, kupisa tichatiza. Zvokuzokumzira wamachure mevheni, handisine mumwe mukomana kutembesa wekufira muvheni futi. We don't know what happened. Ari muvheni mumwe akasvika. So this is the situation. It's very bad. Even zvati inini ndikurwadziwa, honestly speaking, I have no option. Ndangoti gedza ndingozvitaura, I understand kuti anything can happen kuna anyone, even kwandiri, because of ndine ndatanga kutaurawo nyaya idzodzidzi, nyaya yedu ye1 gig yekuremerwa iyoyi. Hapana, it's your channel guys. I left with no option than kungozivisana nemizvinhu zvikuitika. Handina pekuti ndingaregedza kutaura nyaya yakadai so inenge ichitaurika, but ndo nyaya iripo mastreets, ndo zvinhu zviri kuitika, ndo situation iripo. Handisi kuzivawo kuti mimi muri kuionawo sei. Zvakakosha futi kana mune hama dzenyu dzamuri kuziva kuti dzanga dzakasungwa kanguva or something kana mazuva ari apa, endai munovacheka kuti vachiri vapenyu here, vari safe here, because situation yacho pari kunzi vanhu vanga vakatasira kuti according to their plan kuti vanhu vachaenda kunofira kunyika dzavo, but hazvina kushanda saizvozvo. Vanhu vakatanga kufira mabhazi, ende vamwe vacho vari kunzi vakatanga kutofira vachiri palindela ipapo. Nonguva kunzi pindai mabhazi muchidzokera kunyika kwenyu kwacho, vanhu vakutanga kungofa. Ndo situation iri panapa. Saka ndikuona kuti pakutopisa, papinda mweya umwe usiriwo. Handizivawo kuti muchanyatso kuitoro sei. Ini ndaremerwa, saka ndangoti ndingogara ndangouya, just in case mukazonzwawo kuti vakomana vechivhitivhiti vakuita sei, munongoziva kuti pamwe pacho mukomana anga achingoripota nyaya dzinopisa, but ndangoti regedza ndingogara ndangoitaura zvisina kuti chii kana kuti chii. Go and check your relatives, check iPhone, inzwai kuti chii chiri kuitika ikoko, usangorare uri ikoko woziva kuti nehama yako yakasungwa. Please. It's that's the situation right now. So Zimbabwe, before I disappear, before I go, I just want to let you know kuti kana uri mu South Africa or register a company over FNB business account, Butter Education Research here ON is the only company inokurejistera company yokuvhurira FNB
business account usina work permit saka chinongodiwa chete passport yako iyoyo inoita ubva watobata owen usasikira kuti vharonza hauna bank account mukore uno kana kuti uri kutadza kuregister company nekuti hauna permit mukore uno zvinhu izvozvo zvaaeasy zvaakuitwa nemunhu anonzi Owen weEducation Research is the only guy ari reliable and affordable zvakachipa handisi kuzokudzai price because anozotadza kurara maakungomunetsa torai number dzake contact him on the numbers that are showing on the flyer on the screen.